Hello. Hi people. Ready to the charger. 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 Guys, Bill, 1 second. Chimusoro charger. Phone yangu yasawa ne 11%. 1 second, guys. DC charger. Muri say. Okay. She say. No, ndadakaisa uyu, ndadakaisa pa mute ne uyu. 1 second. All right. Zazoka. Could he say, people? Hey. Chijaketa na uchijaira ichi. Chana kuchijaira. Hanzi kochichi kuitika. Ndaitira machaja. Nikirikini yangu ndandakachinjasa zvima adapters. Muri say guys. Kakatopfeka hat yangu Thailand hat. Is Thailand hat kandida also. Thailand hat. That's how to that Thailand hat. Anyway. Nasi ndichakona kupina hangu vanhu. Asi hat iyi ndeye Thailand. Wanzi Thailand. So, right, nyaya yangu yanhasi mese muri sei ndakona kupina here. Ngandingotanga kutaura nyaya yangu gaga. Plus ndane 2 days singada kukasira kuvata nhasi musoro wangu wakuta uchigwadza. Saka ndakuikira inochita bhozvo. Kujangu. So, nhasi tapa story time yangu yekuti ndakamuvhawo ndikatanga nogara pandakapedza internship yangu iyi ndakabva ndadi kuno kumanje kana zvichiva zvokulisa zvokurenda dzimba zviya unorenda like unogona kunzi 3 months 5 months 6 months what like as usual regai ndite disclaimer guys disclaimer yekuti mastory times angu akaitika kudhara. Mastory times angu I think vanhu kunyatsa kufollowa kuti akasangana and I don't want them to look as if they are so emotional kana kusiririsa. I don't want it to look like that. That's why I always say kuti mastories akaitika kudhara asina zvaari kundiita, so handidi kuti ndinge ndichangida kusirisa kana kunzwisa tsitsi pamberi pevanhu. I always do my stories angu ndichiseka
ndozvandinoita. And then kune avo pamwe vari kufunga kuti why mastories angu chifanira kumaita. I'm owning my stories because chakada kuti ndiuye kuno kuzoita mastories angu inhau yekuti pane vanhu vaitora mastori angu vachimapidigudza, ini ndaimaita zvakanaka kuYouTube. So I decided to come here and start again kumaita mastories angu, but takutopedza zvedu because ndo ekupedzisira emuThailand ndo vandapedza. So kune vaya vanozonge vakujaja nekuita sei they actually heard my stories from the horse's mouth rather than kuti vanzwe mastories apidigudzwa because I wasn't doing them on Facebook. So yeah. And also disclaimer kuti I cannot say kuti my stories angu they are motivating anyone. I can't say that. That's all I can say. Because if I start saying kuti I'm gonna motivate you, and then people start to say kuti when did you become a motivator? So that's why I always say my stories angu they are just my old stories akaitika. How you're gonna take those stories it's up to you. So I didn't say disclaimer because pane munhu andamboona hangu atodero musikana kati ini rega ndisechi ma disclaimers as well, because andizozivi kuti munhu anofunga kuti ndatokuudza vanhu kuti tokumotivate indoda kutomotivatewawo. So I can't say kuti I'm motivating anyone. I can't say again kuti ndikupromota vanhu anything. They are my personal stories andakaita go through inini. Anyway, continue nyaya yangu takutanga kutaura. Zvakaitika ndezvekuti pane pandombofunga kuti pane pandaimboda kuijamba ndakazoibata zvangu kuYouTube nyaya iyoyi yandakuita izvizvi, because ndaifunga kuti pamwe ndikaitaura vanhu vanogona kuzokujaja kana kuti sei, but no, but that's what happened. And also kuti unofanira kudzidza, especially when you go abroad. Kana waenda abroad sometimes zvinoitika zvekuti when you meet people it doesn't mean kuti mabackground yenyu anogona nga akasiyana. Ndozvandoda kutanga ndataura kuti nawo yemabackground inoaffect. Saka let's say iwo background yako kana iwo like yangu say iyo iyi yekwadi kwanhingirikini yeti iri kundiyekera mina ndibvise heti iri kundinyongorora ndikutoreka mukacho ako itore kano heti imwe yacho ni yanga right. Kandipfeke aka kari a little bit comfortable, right? So saka zvakaitika ndezvekuti pakapera that internship yangu, there's this other girl wandaitaura hangu naye tingotaurawo very chimbopota chimboita sei chimbonodhosana misoro what inda kutanga ndesa statement rekuti I appreciate zvese zvandinenge ndakaitirwa nemunhu handirambi, but pane time yekuti you as much as you are quiet kind of, and also kuti maybe mistake yandakaita ndekuti my personalities at the same time ndakabatsirwawo nani nemusikana iyeye, because 6 months dzangu dzanga dzapera dzeapartment yandaigara that year yandakapedza internship yangu. Saka 6 months yadzo dzapera ndakaona kuti aiwa ina ndingakwanisi kuti ambese ndichiramba ndichilisa this apartment because ma apartments anodhurei. Ndobva ndatotaura nemusikana bhatota ngatigare tese, angambogara akangati ngatigare tese previously, but the thing ndechekuti ndakangofila kuti ina ndikwanisa kuita sei kuti ndigare nemusikana uyu panguva ino. That's what I felt. Inini ndakazviudza kuti I can't stay naye. Ndobva ndatoregera kutogara nemusikana uya, but initially naye ndikambenge ndabvumirira kuti I can stay naye. Apa tatangosanganawo zvekusangana mumo ndo zvakaitika. Tatoziva kuti muzimba, like I said, kuno kumazimba anenge ari mashoma. Ndobva tatotanga kutaura, but ndobva andiofa kuti unouya uchigara kuno, because I was always complaining kuti kure kwandikugara nekuno kwandikuenda kuinternship. Akati tunouya panapa unotokwira bhazi nokura pakanaka zvapo, but personally moyo wangu wakambondiudza panguva yekuti enda unogara woga. Ndo moyo wangu zvawakandiudza. Ndobva ndinogara ndoga 6 months dzangu bva ndagara ndega. Then pakazopera nhigirini yangu iye takaramba tichingotaura tese nemusikana uyu, hapana akambotsamwana kuti tikaramba tichitaura tese, but manje zvakazoitika ndezvekuti taramba tichitaura tese pepe. Ndobva ndamukumbira ngati ndokumbira mbofanira kumbouya mbichana, like yange iri April, ndofanira kumbofanira kuuya ndichasenda kutsvaga basa reteaching
because ndonototi bhadhiraiwo zviri nani. Ndobva atobvuma, but aienda kunomuvha kunew house ndozvaiitika pepe. Ndobva ndatodiva ndatomubatsira vatatoenda kutese kupi kunew house kwake kwaigara because angawana rimwe basa nyowani. Taenda kuya taenda kuya manje. Ini nangu personally I wasn't comfortable kuti maybe ndinge ndichishare kana kuti masame back kuti ndo zvandingoriwo, but tichiri ipapo manje ndida kutaura kuti akandibatsira musikana zvesho atisingadi kuti hazvenhema, akandibatsira at that time because panguva iyoyo ndasina pekuti after 6 months contract yangu yemba yapera ndozodii, ndobva andibatsira kudero. Zvakazoitika ndezvekuti April uyu ndakatanga kuapply basa rangu end of March, ndakasenda maCV more than 100 eteaching. Ndasenda maCV more than 100 eteaching, ndaisenda mfunga kana 20 kana kuti amhere mangani pezu per day, ndozvandaita ipapo. Saka zvakachiitika ndezvekuti laptop yangu yananainini yanga yazotofa mazuva iwayo. Ndaitoshandisa yani, excuse me, yemusikana uyu ndiye aitondipa laptop yake. Ndichiapply panje batondigadzirira maCV ndichitoita zvese. Then I remember ndasingaziva hangu kuti kuna anonzi mademo ekuti unodaidzwa kunzi uyamboenda pamberi tione kuti unokwanisa kutaura uri pamberi pemastudents here ende futi unoticha sei kana uri pamberi pemastudents ipapo. Unonzi gadzira lesson, kutoita lesson plan iya vanokuti gadzira ipapo. Then after that pane chimwe futi chichaidiwa, pane type yeCV inoshandiswa kunoku yasiyana neyedu yatoshandisa kupi kwedu ukoko. So now zvakachiitika ndezvekuti ndagadzirirwa zvese zviya ndagadzirirwa zvese zviya ndikatodii ndikatanga kutoita zvese zvandaita ndichiapply. Then I think musi like yanga yasina think 28 26 kana sikareshi March ndakawana basa. Mawandira ndakaita achona anga ari fani. Ndakanga pakungoapply pede handindai like I said kuti ndaiapply kwakawanda every day. Ndozvandaita, ndaiapply kwakawanda. Musi wa4 ndabva ndatopuwa acceptance yekuti uya kuno, inonzi iya yekuti wawana basa yaya letter yekuti wawana basa uya utange. Ndozvakaitika musi wa4 April. Ndobva musikana uya anzi nechikoro chake uya utiche kusvika pakati pemonth. Ndo zvavari kutoita, vovapa salary dzavaiapa ipapo. Yanga iri like an international school. Saka kune government, kune maprivate ndo international schools aya. Then kune vanhu vanongo vachiemploywa neinonzi maagents. Ndo zvakaitika. So inini ndakambenge ndambotsvaga kumwe kumaagents. Ndatsvaga kumaagents kuya. Ndobva ndati too late. Excuse me. Mina ndibomwa mvura gezi, voice rangu riri kupera. Voice rangu riri kupera guys. Hey Zombira, how are you? Otokupina. Hey Zombira, what do you say? Right. No, but fast forward. Dadi pepe ndakubongo kupeka background kekuti unotsvaga sei teaching ndozoenda mberi. Kune vaya vaibvunza kuti ndira kuya ikoko kuteaching. Inini ndakati advantage yekuti ndakakurumidza kuwana basa because ndanga ndiri muno muThailand. So zvavanoita vanokuti uri kupi pauno apply wobva waudza kuti ndiri kuAfrica yakwa ndiri kuThailand. There is high possibility yekuti unowana basa uri muno muThailand because vanokuudza kuti uya kuno uite demo. Demo ndiye kuti unoinda painterview pako unovhunzwa zvese zvanovhunzwa, vapedza vono kuti chiinda unoticha like maybe 1 hour kana 30 minutes urimo uchidzidzisa vana. Saka isusu kuno kwandaishanda inini yaiva 50 minutes. Unogona kunzi enda unoticha mastudents for 50 minutes, unopika topic yako yaunoticha mastudents. Vakada zvavo ende futi kune matypes ka, kune anonzi maECD, IEP inonzi MEP. Matypes iwayayo. MEP ndo mastudents aya anenge akatokura kana kuti achitaura chirungu, vanotori fluent, vanotoita kunge varungu. IEP mediocres. Then ECD vanenge variko vamwe, then vamwe vasingatonzwi zvachose vanongokutarira kudai so ngokuti soto uchitaura vanenge vakangokudaio so vanenge kutarira kudai so vanenge vasinganzwi kana chunhu. Saka ivavo manje ndo vanenge vari vekuECD. Saka you are supposed to actually show vanhu vekubasa iko kuti kana ukapuwa such students uno communicate navo sei izvozvo.
zvese. Then ndati agents ndikati nda desperate ndangotsvaga chero. But musi wa 28 pandakaita interview, ndangoti 28, musi wa 28 March pandakaita interview, ndakatoita Skype interview. But it was weird because ndasana mboita Skype interview. Ndobva ndatoitwa zvese, vandibvunza Skype interview ndikura yacho nemusi wa 28 yange iri pabasa pangu apa pandakazoshanda for about 4 years kana sikareshi 3 to 4 years. Ndo pandakaita Skype interview. That interview ndawana basa, ndapuwa acceptance yangu later musi wa 4 April. Ndobva wanyarara zvavo. Vachiramba vachitsvaga because muna April ndo pandotsvagwa mabasa muThailand. April ndo vanhu vese vaya maforeigners vanenge vabva vadzokera kunyika kwavo, vanenge vaka vachitravhela vozomboshanda kana ku1 year, vapedza kushanda 1 year vodzokera kupi, vane imwe mari kupi, kunyika dzavo. Ndo zvinoitika. Ndadii pepe ndariwana ka ndakuda kuchikomunicate nevanhu vaya ndo yamuswani ungadavira. Lakira ndakanga ndaita nderekuti murungu anga aripo akati aiva airepresenta maforeigners. Murungu anga ari weku-UK, but murungu uyu akamboenda kunogara kuGhana. Saka pakaenda kunogara kuGhana akagara think for like a year, aifarira maAfricans. Saka it was easy for me to get that job because aingofarira kuti like aiti ndinoremindwa nekuti ndakamboenda kunoshanda kupi, ndakamboenda kunoshanda kuGhana, saka ndofarira maAfricans. Vamwe varungu kana varivo vari responsible nekuhaya because vemunomuThailand vasi vanenge vachiita sei vari responsible. Vamwe varungu havatodi vatema pachikoro ipapo, it depends nekuti ndiani ari kuita sei avisa interview. Ndadero pepe ndainda guys kune this other iyo manje kwaiva kumwe so kunoku kuThailand kune kumwe kunoshudha wanaka, kune kunonzi kuSouth of Thailand ukoko kusouth ndakanga kanzvimbo kachoni vanhu vanotoita hondo chaiko kutoshudhana like almost every day kutonzi vechakati vari kurwa nevachakati, vari kind of like mamuslim kana handisinyatsoziva kuti vanonzi machistaravo but vakaganhurana neMalaysia. Saka vanenge vachirwira ndofunga nzvimbo. Saka vachirwira nzvimbo pepe zvinozoitika ndezvekuti vanotoshudhana, kutoshudhana chaiko ikoko ndo divi randanda kuzvipira kuti ndakuenda. Guys, ndoita sei ini ndakungoenda chero. Ndobva ndaita sei, ndobva vanhigirikina vaive veku-South of Thailand kwaikwe. Inini kwandiri right now izvo zvikuita kwandikudza kunonzi ku-North of Thailand ndo kwandiri. But kwandanga ndawana manje kwainzi ku-South of Thailand ndo kwandanga ndawana. Guys, waiverenga everyday uchinyatsoona kuti nhasi kwaura vanhu 3, nhasi kwaura vanhu 10. Vachiita hondo yavo ikokoko haiperi, hondo yavo vanenge vachingoitirana iyo, vane maweapons. Handisi kuti nekuda kwei vasingakwanisi kumaita sei, kumaita confiscate maweapons iwayo. Andika ndakungoinda hangu guys, pane pavangasvika kuchikoro vakatanga kushudha vanhu. Guys, kusina kutsvaga basa kuekera kunorwadza. Tika inondoita sei? Ndobva vatondichiuya isusu anga vakambenga vandichiuya kusongla kwacho ikokoko uite interview kana kure hazviite kuti ndiite Skype zvikanzi ndinoda kutanga utaona kuti wakaita sei, ndo zvakanoita. Ndobva vaita sei, ndobva vazondifondera mumwe musi zvikanzi atauya kuno kuti zvemamuslim pane zvavanoita zvekuti maholidays vanenge vachidzidzisa ndofunga zvidzidzo zvavo zvechimuslim ndo nikikini zvavaidzidzisa izvozvo. Ndobva guys ndakatoenda kuti ikoko kumamosque kwaidzidziswa vana vanga vakazara vakapfeka zvindiro zvavo izvozvo. Ndakakwira bhazi ndikakwenda but mamuri muBangkok, ndakaenda guys ndikakwira nebhoti ndichiinda ndokusaka ndakutsauka mafambiro andakaita ndakatadza kusvika netekisi. Ndakabva kupamba ndobva ndakwira bhazi, from bus BTS, from BTS another BTS, from BTS ndo like that sky train mhanya stereke. Then ndobva ndakwira boat 4 zvinhu kuti ndisvike kwavanga vari ikokoko nemari yangu kwete yavo ndokwavanga vanidedza ivo 4. Tadero pepe vatanga guys matiri andakaitwa interview papo. I remember vanga vakagara pane chimuzerere chinoziva chidaiwo so cheche tomaitiro andakaitwa interview vatoti gara opposite murume uyu nemukadzi wake zvikanzi iwewe unonzani, but atanga kuti wakambotichani kadhanina. Saka at that time I wish I had known kuti kune chinonzi TOEIC exam. There is a TOEIC exam rekuti you cannot teach kana usina kunyora that exam muno, especially kana uri mutema zvotova serious. Kune nyika dzisingabvumidzwi kunyora that exam dzakaita sekuti America, kuna UK, Canada, Australia havanyori TOEIC. Dzimwe nyika dzose Russia, Poland, Germany vanonyora TOEIC exam iroro.
une max aunofana kunge uchiwana. I think unofana kuwana 600 points inenge iri out of 950 that exam. Haingonyorwika pasi pemuti kana pemuzeze kudai. So unotoregister online. Waregister online unobhuka kuti izvoni ndoda kuzoya kuzonyora exam musi wakati. Apa ndandisina ndaiziva zvoitwa kupi. Zvoti pamwe dai ndandi mustudent ndakazviziva ndaigara ndarinyora exam iroro ndichipedza tanga kutsvaga teaching yangu ndine that TOEIC exam because ndo yavanotanga kuvhunza. Une TOEIC exam here ndanga ndisina apa ndasingarizivi. At that time mukambomozera kuti kana zvinhu zvakaoma kana $10 chaiyo unoshambudzwa kuti $10 ndoiwanepi. Unoishayiwa $10 iyoyo. But exam iri harisi haro $10 kana singari yesho exam iri rinogona kunge richa kuma $30 or $40. Handichanyatsa kuziva ndatokangamwa because ndakanyora kare. Ndadero pepe ndainda kuya unoita interview ka ndiripo ndakazi unozvinenepisa unoda basa ka ndakagara ndakadaiwo so ndichitoti ndichisiririsa ndikuti yes ndakamboticha ndobva ndatenzi zvikanzi iwe ukatotaura kuti ndakambota kuzvikoro ka vanokunyima ndobva ndati I used to do private lessons. Ndandisingazivi ndangasatombozivi kuti vana vacho vanotaura sei ndangasingazivi mai mwana imi. Zvikanzi saka tikakudedzera mwana wedu upo unokwanisa kuti ndikati ndokwanisa. Apa ndakasazivi ndakatongota magasi ndikati ndokwanisa. Ndobva wati all right don't worry iwochi I'll call you. Zvikanzi uda kuti tinde tinoheva lunch here. Ndakutoti kunoku zviri zvinhu zvavanota normalize guys ka. Dai kwangu kuri kwedu ka zvinhu izvo zvazvisi normal. Mai vakutoti inini handichatoi ndinemi kulanchi zvotoita inini ndakutodzokera kumosque uko indanorya naye vava ndo angari director murume uya. Ini ndakatomira ndikamira ndikati mai ava kuti ndinonorya lanchi nemurume wavo pakuti chi guys. Ndakaramba ndakamira zvikandiitira weird kuti imi munogonditi indanorya lanchi nemurume wenyu sei. Ona manje mai kwakutosimuka kwakutora bhegi kwakutovapa kwakutovhura mari kwakutonzi mari inokwana ndechibva unorya chakati ndikati ausiba tekera zvikati ndikati no ndikamboramba ndikati ndaguta zvikanzi azviite because takudedza so tofanira kupa lunch. Ndikati nditori boa handisi kuda. Zvikanzi no you're supposed to eat lunch. Hazviite takudedzwa uya wabva kure iwewe saka tokutengera lunch iyoyo chinda unorya lunch iyo. Ndikati zvochange ndatata zvoti because ndandaudzwa nemusikana yandokudza kuti angaita sei. Anganditi vanhu muno munyika ukavarambira kana kuti food ukaita sei vanofunga kuti zviri rude ndozvavanoita. Saka kuti unongotambira ukaramba vanobva vafunga kuti wavasema kind of ndozvavari. Ndikati all right ndobva ndatoti all right takuinda tigofamba nababa tikatofamba guys ndakangonyarara ndotaura navo kuti kudi chandotaura navo tasvika kubva tosvika pane karestaurant kanga torimo pepe ndakangonyarara ndikoti zvikanzi uya tigare apo ndikuti this is not normal. If this was my country, handingakona ndibuda nhema handizvikwanisi kuti muri kune murume wangu iwe chinda unorya na uyoyo musikana yanga yazotsvaga basa ndiye munorya iwe kwakutotora bheke kwakutodzokera iwe kwakutotora mari kwakutoti muchikwama mira ndikupei vatoti unomwa chakati here ndikatoti no handizvikanzi yes okay chindai unorya ikoko bhabhai wangwa netransport here ndikati handisina watoti isu tokwanisa kungokupa lunch ndozvavakaita maive kwakutoramba kunorya nesu ini kwakuna naheadmaster kuno kwavanzi maheadmaster anonzi madirector baveveke kwakutogarawo patebhuru ndikati pamwe tichanogara pamadifferent kwakutoti garapo kwakutodenza weita uyewe kwakutonzi unodya chakati kanzi this one it was so normal, very normal kwavari. Ndikati imi how is this normal? Ndakaramba ndakamira ndikati ndogara pasi zvoko ndingatongogara here zvokwadi kutogara kutotanga kutoti ndiri kugara nemurume womunhu mukadzi wacho watosiapo watoenda ukoko ini ndinda kutotanga kutorya lanji takatopesana titatesana kudai so tichoti kachi kutorya ndikati chingotai chero zvikanzi ichi chinonaka zvaivava zvinhu izvozvo vakaodha mavavira kuti hazvina kana mhiripiri zvaivava zvamaivava ndobva watanga uchindiudza nyaya baba vangu vasingapedzi kutaura bva watanga undiudza zvikanzi inini kuchikoro kwedu tinokupa mari tichakupa yakawanda but tinombotanga takupa shoma yacho yavaitaura ka iexample handisi kuti ndiyo because ndikataura exactly ka ndingazoitwa miscot example yekuti ngatiti vanhu vazhinji iexample disclaimer iexample ngatiti for example varungu vanenge vachinzi nekuti varungu vanotambira kana kuti
$2,000 example guys, example yoyo. Then what man vekunyika dzemafilipino vanotambira $400. Maona manje zvikanzi inye kuti iwo uri mutema wakunotambirawo kana kuti $400. Oh, tikati 400 hazvigoni ndokuiramba paya ndikada kana zviti zvangabhurukira ndega kuti mukondiudza kuti iwe unonditambirisa nekuti zvoni iwe wakangotokuisa mukategori revanhu ivavo. Ini ndanga ndatoudzwa zvese nemusikana kuti chi aiwa vanhu ava ndozvavanoita vanotasa vanhu vakadai plus pane vamwe baba futi vaitipawo chi vaitipa ma-advisor board izvozvo zveteaching wati ndikatoita stress zvaitostressa guys mazuva nditsvaga basa pepe varipo bva tanga kuchindiudza zvikanzi atiri tinokupa imba kana uchida pekugara tokupa imba muchikoro takupa imba ipapo ndaifunga kuti imba yacho nika handikozi handisana mbonoita kuzvikoro kunoticha kuti kwakaita sei. Imba yacho nichazokuudzai kuti dzimba dzacho dzatakazosvika kunoku dzinenge dzitoripo. Imba yacho nika kanenge kangodaiwo so kamba kacho nika kakuti kanongoenda mubhedha zvese imomo zvakangodaiwo so because it's free ndo inenge chinzi yakavakwa negovernment chikoro chacho ichocho. Saka zvese mune muri papapo makangotsikana kuni karumu katikitiki kana kusheya kuti muri about 6 teachers vanenge vari mu1 house iyoyo because muda kugara for free. Saka unengoni kabedroom kako katikitiki ina asandadi ndazviziva ndobva ningirikini ndobva vanhingirikina baba vai vatanga kutondiudza zvikanzi taimbova nemumwe muaustralian angari kwedu but muaustralian yakatanga kuita zvechihule nani nevanhu kusociety ndobva atanga kudana nemumwe akambodana nechepa chikoro pedu but izvozvizvi vakasungisana akatiza nemari iyoyo. Izvozvizvi pane futi mumwe akazenga abatwa achichita akadzonga akusungiswa futizve anokwereta anoita zvinhu zvatisingadi handizvidi izvozvo zvokuti munhu unosvika pachikoro utangodana nevanhu muno munyika. Why akauya kuzodana nevanhu muno munyika ngaakadi kubva nemukadzi wake kuaustralia akadani iratogu wakaenda kutoudzwa nepachikoro ipapo apa handisati ndatomboko handikuzi kuti kuchikoro kundikupi ndakutoudzwa about muaustralia kana ndakutomudzinga but handakungomuudza chete kuti ndakudzinga zvandakangoita ndakangomuudza kuti chi iwewe uchadzoka but ina ndichamude because inini unhu wakadero nandihudi baba vaive tikasika zvakangofanana kana ini ndikaenda ikokoko vachangodero kuti mina ndichamudi zvikanzi kutori nemwe musikana waikoko futi wekucameroon anotogara munhu akaita mutown ndichavabvunza here kuti kune hondo ikokoko ndandisikachaona ndati andingaingoita sei safeguard iri ndaenda futi kumwe kunorejista kwainzi yanga iri direct haya manje chimina ndikudza zvanenge kuita ndeyekuti senge muna October muno mulese vanhu ine normal situation dai pasina zvekarolina izvi ine normal situation ka October uno ndo panenge pavhara vana vechikoro vanovhara for 2 weeks muna October. Saka October isusu kwedu isusu nekuti yanga iri direct haya unobhadharwa but kana iri agents kana wakahaiwa neagents October neApril hautambiri. Inini manje ndaitsvaga chidirect haya kutaura kuti ndibhadharwe mamanzi ese ndozvaitika ipapo. Saka ndakati I don't know maagents anonetsa ende vanogona kudhidhaktira mari yekungoti wanonoka kubasa kana ngokuudza kuti tazobvisa mari dzakati wosawa 1 kana kuti 100 example asi kuti ndozva exactly example. Then tobva ipapo toenda pakuti yapera kauya ndatodzokera kumba ndatotaura pepe ndobva wandifone kwakundisendera message after 3 days zvikanzi sorry akotsvaga kumwe ndorafu yavakaita zvikanzi sorry akotsvaga kumwe tazowana mumwe saka keep looking for another job kumwewo. No problem but ndakarwadzwa kuti vedu ndakanozvikiswa zvinhu zvaivava ini ndakarya zvinhu zvaivava nekuda kwababa ivavo ndikaendeswa kulunch kwandakasingambozivi nemumwe munhu uchizwa zvokutodhambirwa kunzi ndanodya nayo vava kwakuyekera guys kwakunzi hanzi tsvagako kumwe ndikati no problem ndakatombochema musodzi because time yange yakufamba guys time yange yakufamba April dai yanga akapera sina basa ndaipinda busy ndinondiita sei taenda futi kune mumwe agent futi zvewo kumafilipino uya taenda kuya mainterview avaitaura anga akawandisisisa vaizoda kuti tivabhadhare futi mari ndikati kana tabva pepe taenda futi kune mumwe but mufesi uyu kune vamwe vanenge vari kana kuti wekucameroon but vane mabhebhi avo emunomu so zvavanenge vachiita vanenge vada kutsvagira hama dzavo dzanenge vachiti chi vatema vaive vovabhadharisa ivo vowana mari futi from ekera ndo zvavanenge vachiita handiti taenda kuya vedu vepaidzi paofisi pacho jehovha musiku wedu enga ndiregererewo chingori chimukoto
chakangoita chimwe chimba chakanga chakaitwa mapuranga ndofunga mbavha zvongopendesa but rimwe divi racho ranga satombopera kupendwa chakangoitawo ekera then umu macho mekutanga machoni imomo apa street racho takatambura kutsvaka takaenda musikana wandaigara naye iyeyo takatambura kutsvaka freelance baba takatambura kuritsvaka street iroro bedu kwanga kuri takatopfura nekumapalasi ana kinga takapfura nekumapalasi ana king ndokwatakadarika nako tichingoinda Jesus tikasvika hatingasviki ndikati inotoita sei tapashaya bati tafona tazobuda pepe tikatofunga kuti tienda building office yakapenga kudaiwo kusvika pepe hizvo kanguriwo kampa chiboisike chingori panapa chakangoekera ndikati ndio maofisi enyaya na zvikanzi ndio maofisi edu saka wayopinda miya moita line vanhu vachienda kunotsvaga tosvika pepe tichoti kusvika mwarungu varipo vane maCV avo mumwe achipinda achididididi mungori from kitchen iyaya topinda mukuda hatizi kuti ndo business rava ichiita mitemo yatakaudzwa ipapo pakutsvaga that job wanga wakaoma mitemo iyoyo. Guys, let me tell you, ndakakostirwa ne-agency iyoyo yakandikostira guys. Vakuzokuudzai pamberi apo kuti yakandikostira sei that agent. Inini I had to fight for myself guys. Sometimes ndakanotisa kuti in real life vanhu vakaona uniceness wako they take advantage of that. That's what happened nemunhu iyeyo. So inini zvandakazoita because zvokutaura ukanzana ndataura ndotaura but kazhinji kacho ndodecide kungombochira zvangu ndakadi ndichitarisa kana kungoti handini zvokurwa nevanhu ndozvandoita inini. So now what happened now ndezvekuti agent uya patikaenda shamwari yangu ndiyo yatotaura vadisesese because ndasingazivi kuti zvinazofamba sei. Atondipa contract atonyora zvezve atonditi chikoro chakuinda chinonzi ningi mari yako kwana inenge yakati yanga iri good salary yes, but munhu uyu aitora rutatu pamari yangu. Ainditi because inini ndakatozozvinotsa kuti munhu wainditorera rutatu ru4 chaiko nekuti number 1 munhu uyu ainditi iye let's say salary example futi yekuti $1,000. So pa 1,000 apa iye aiti inini ndofana kubhadhara tax kwaari. Hakuna zvinhu zvakadero kuti inini ndobhadhara tax yekuti ndikushanda pachikoro kwaari iye agent every month ndofana kubhadhara tax kwaari. Let's say $50 from that 1,000 ndikwana ndopa $50 yetax yekungoti tax chete. Uyu but tax mopuwa tax pakuti chishamwari yangu ye zvikanzi but no hazviite because inini ndinotoshanda kuno and tax haibhadharwi kuna agent, tax inobhadharwa kugovernment. Handiti bhanzi iripo yaunobhadhara kugovernment. Guys, maiziva tax yacho yerewa ndikakudza kuti kubva zvandakashanda muno tax yandakabhadhara pagore rese haitodariki $1 ndofunga haidariki $1 yegore rese tax iyoyo. Isusu takadecida kuti tinopuwa hedu at the end of the year yanga isingatosviki $1 yedu because vane magejera vanoita masalaries saka yedu yenge isingasviki $1 tax iyoyo. Uyu agent onditi hanzi ndombhadhara like I said example handichanyaso kuziva kuti anga ati mari but example kuti indompa $50 yetax ndombhadhara futi kugovernment ndobva hanzi ko visa ndo imwe nyau yamanje kana pa-teaching in Thailand. Ukashanda neagent there is 90% possibility yekuti unogona kushanda navo vachibenefita through you asi uchizotadza kuita visa wogodzingwa futi muno munyika usina visa ende futi vanongoihwina. Hakuna vanhu vemuno maagents ese agara anohwina macases emateachers ndo number 1 yo rule. Uku kumanje that's the difference ne-direct hire kuti watorwa nechikoro direct hapana mumwe muchuchizi pakati penyu apa anoda mari from you. Saka chikoro ichi chinokupa mari yako zvese motiwa madeductions enyu mese. Visa vanotokubatsira kutoenda kunoita visa nekutokupa kana mari yacho vanozviita izvozvo. Ndichaibata iyoyo pamwe mangwana nhau iyoyo dakumbota background apa then tabva pepe manje ina handisi kuziva zvetax handisi kuziva zvese kutaurwa zvese izvi zvanzi anopuhwa free accommodation. Shamwari yangu akati free accommodation ikurehwa yakashata inenge yakashata zvingamboiti it's better kunorenda apartment yako uchigara uri free. Ikoko kwacho vakada kutanga kucomplainira vanhu vemuno vanozviita kana kuda kutongotanga kuvhura door chako vanozviita kuda kuti usvunuka
saka beta unorenda kwako wega kwaunenge uri free. Ende ukanorenda an apartment kana kuti ekondo yako uchibhadhara $200 yako yerent per month, urikugara kwakanaka, urikugara uri free. Ndo zvakuri kunoku. Ndikati no problem, ndanyarara pepe, because at this point guys I'm telling you ndanga ndave nestress yekusika basa ndichariwana kupi, kwese kwacho kuri kungodhumana. Ndazomboitwa futi imwe Skype interview nevamwe chikoro chacho chainzi Jara something, amana salary iyoyo yange iri shoma. But because ndanda kuchida mari manje, ndanda kuti I think ndangotora chero, ndangoritora basa racho, ndangoritora because ndakuda mari apa, handisina mari yangu yese yapera, ndikufa pachikora chidzikako, mari yapera. Ukune shamwari yangu manje chadzoka futi pamarenzi kuti tatawirirana kuti chine shamwari yangu, but dambotanga ndaisa background nekuti uze ndizobva ikokoko ndizouya kuzodzidzisa kunoko, ndochikudza ipapo. Ndadii pepe uya vandipa form uyu vekunoku vandipa basa but vati zii vanyarara. Verimwe chikoro chimwe chainzi yeti kumamisha vangu nditi okay but havana kuzodzoka kwandiri futi, ndobva vadisappear. Vaya vanditsvaga kumwewo vandoita manje, but ndakambozoita demo pauniversity pandaimbodzidza. Ndakaita demo ipapo, ndikaita interview ndikaita demo because ndanda kuda kuchita lecturer manje. Ndanda kuda kuchita lecturer guys, ndakangoinda because ndakangoti chero handizi handakana basa nazvo, ndakakuinda ndikanoita ameno zvandaita ikoko apa pakwako kazara varungu nguva rimo patabasa chiuniversity ipapo. Jesus Christ, ndakainda gezi kwanga kuti apa manje kwakuri serious because waipinda uchiloga ine mozombonyora maexams pacomputer, takamanyora maexams pacomputer. Ndakambofamba mainterview ndabva pape ndaningirikina ndasati inondoita sei, ndobva ndaramba ndichipressurize vekunoku. Pandakazoya kunoku ndakaramba ndichivafonera ndikati ko how far makati ndizoya rini, madhezi anga kumadate anga kumachiko tata kuma 20 something, ndo madhesi paanga ako 20 something, 27 26 ikokoko. Songorana yange yatopera ndichamba ndichitsvaga, asi basa ranga richinetsa. Ndo chokwadi basa richiita sei, ndobva ndaita sei ndobva right before pakuti basa richinetsa pakuzoti ndakaramba ndichipressurize kunoku ndokuzoti ndakabva sei. Musikana wandaigara naye akabva aenda kuholiday. Musikana waye paakaenda kuholiday, zvakaitika ndezvekuti ndindakazosara paapartment, handiti. Saka ndasara paapartment tanga takawirirana isusu kuti sezvo inini ndisiri kushandawo right now, tobhadhara mari yakati. Let's say rent it's like $180. Ininowo ndobhadhara kuti 70 kana kuti chiya ndaikwanisawo ipapapo, ndoisa ipapo uyo umwe obhadharawo ipapo. Then pamvura nemagetsi tatanga kuti tinoshiya newifi zvachoni, ndo mataurirana tatakaita. Kana kuti tatakazoti mvura ndichabhadhara inini here, handichazivi kuti chii chakachaitika ipapo kuti ndandati mvura aiwa tatakati tichashiya kati karamba chigara tese. But Negrikin hanzi did you see ekera ndachiona ndo zvadzakaita dzekunoku ndo zvadzakaita kanguruwe dzekunoku. Anyway, continue nenyaya yedu yekuti tazonzi tikubhadhara mabills emvura neuyu, but uyu nekuti anga agara 12 days bva aenda kuholiday, saka ndandazochiwirira kuti alright iwo indochibhadhara chii sezvo ndini chasara ndobhadhara mvura yese nemagetsi ese emwedzi wese, handiti, which is a fair deal. Nerendi yangu yanga ichasei yanga nichabhadhara todii toshiya toendesa. Then manje pandakaramba ndichipressurize inini I just started telling myself kuti you know what, I should actually rent place yangu. That's what I told myself, because I felt like kana ndida freedom, kana ndida kunyasa kufila comfortable, ndofana ita say not kuti ndasiri comfortable, I was comfortable, but personally I think munhu wese unoika that thing yekuti ndinoda kugara ndega, mukanzwisa keke kuti ndinoda kugara ndega kuti ndisazonetsana nevanhu. Munogona kudisana nekuda kuti mutoko maybe uyu anofarira spray yechakati iwe pamwe haufariri kuispray, uyu pamwe anofarira kugeza nechakati iwe haufariri kugeza nechocho, uyu pamwe anofarira kuita zvakati pamwe iwe haufariri izvozvo. Saka manje inini ndakangodecide kuti anyway what,
rega nditsvage basa rangu kuchi nyange kwandinenge ndaenda it's okay ndinotanga life yangu ikoko handisoda kuita sei kunge ndakuita sekakuzoita kakupesana chi pakuti magariro and at the same time muri 2 ladies mu one house ndo zvandakabva ndatanga kudecide ndiri ndega then zvakatizoitika ndezvekuti ave kunoku pavakazonditi huya handiti vakabva vanditi huya guys mind you ndasanambokuona ndasanambouya kunoku vanditi huya pavakanditi huya pepe ndakangokwira bhazi ndichitotya kuti maybe ndichasvika kunoku ndonzi basa racho hapana ende ndasanamboona city yekuti ndo maoutskirts emacity ndakasingazvizivi cause ini ndiri padhuze nebhodha for example Beit Bridge nepamesina pepe ndo zvakangoita kunoku saka kusaidi kunoku manje ndokune kuri kumesina the other country ndokune kuri kana kuti kuchi ku Beit Bridge ndashandisa example yo because veikokoko ndo vanouya kunoku kazhinji kacho vachitenga zvinhu country kacho kari kakangodero saka vanouya kunoku saka ndobva ndaita sei ini ndakatanga kuti mamove angu bva ndatoita sei bva ndazoudza musikana uya later ndatowana zvese ndakutopeka ndikati asikana ini ndakuita sei ndakuenda kupi ndakuenda kwandakaona basa uku ndakatouya end of month I think musi wa1 kana kuti musi wa31 musi uyu panopera mwedzi pepe akangona musi wa1 wandikabuda because ndaida kuti handidi zvokuzoita problem yekunzi wakazogara mumba mangu musi wa1 usingabhadhara chakati ndasingadi bhill rauya remvura ndatoribhadhara remagetsi rakanonoka kuuya ndo zvakaitika ndikatosiya mari itori patable then imwe yacho yerendi bva ndatonoidhipozita yese vataiendesa handiti vandatotsvaga kuti ndechipi chimwe futi chandikasakuita sei kusiya ndagadzisa ndisadaida ndobva ndasiya zvinhu zvakaita semareki ekuita sekunanikira hembe laptop yangu ndanditi yakadi yakakanganisika nenew charger yacho yanga iripo nezvimwe zvazvikangoti ndakasiya kwabvunza kana kuti handisi kuzvikwanisa kuita sei kuzvitakura kuya nazvo kunoku ndobva ndasiya zvinhu izvozvo zvokupi kumba ikoko ndobva ndaita sei ndati too late ndobva ndati too late chirega ndichiudza musikana uyu ndakanatsotomuudza zvakanaka ndo ndatotora picture ndikati ndakuinda ndokutora picture yezvinhu zvangu zvemabhegi zvacho zviri pachikona ndandona futi ndikatonoudza kuti ndasiya ndakuklinira whole house yacho yese ndakuklinira zvese ndaita mabhegi angu ayo ndakubuda ndakuinda makii ndobva totaura kuti makii ndobva tatotaurirana ipapo ndikati makii ndakunomasiya uda kuti masiye pai ndinonosiya mukaloka bcause ndanga iri ikondo ndobva ndinosiya makii muloka muyambuya ndobva tatotaurirana everything was super good panguva iyayoyo ndatotaura kuti makii yacho ndatoti ndamasiya muchiloka imomo handiti ndobva achazokuti ndakamutumira picture wandakadese but I know kuti ndoziva kuti akanonditi unosiyiwa matsikira nechakati ndo momo wovhara hakuna munhu anombovhura ikoko kunonge akubiwa zvekudero ndaita zviya ndatobuda ndainda ndazosvika kunoku pandikasvika ndandikureva nhema zvinhu zvanga zvakandiomera pandikasvika musiti munomu ndobva ndasvika zvikanzi maapartments aripo pane imwe apartments itori kuzasuku apartment is ugly kwete kushora kuti like I think kare pakatanga kuti maapartments ndofunga ndo type dzemaapartments dzakatanga dziya kare dzekuti even building yacho yangozara like zveblack kushekuya kwera hapatomborina kana gate pakangozara mbwa dzinenge dzingoripo pazvipapo hapatombomendeniwi wobhadhara mari yakawanda ipapo ndadi pepe ndazitadzwa maruma ndikati hey tapinda mukati muyame indi kufunga kuti kwatakabva kuisa kumaapartments kwataigara this is totally different ndobva murungu uya wandachikudza uya aiva akamboenda kugana ukuyu akazonditora inini pai akanditora pauyuyu pabus station ndopa akanditora because ndangogara ndakumufonera achadaviri guys ndakagara about an hour ndichimufonera asingadari bhazi ndifonera zvikanzi sorry ndandiri kupi excuse me ndandiri kuchikoro ndobva auya ndobva nditora ini ndikachamuudza paipa kuti handina mari yacho yerendi handikachamudzi apapa guys this is a true story
handingachamudzi kuti wangu hapana here kana kuti pari free pekuti mbofanira kugara tsvaga mari dzerendi, handichakwanisi kumudza. Inini ndagara paipai kana inondoita sei, ndokugara kana kuti ndotsvaga kahotera kekumbofanira kugara inondodii apa pamind you mubhazi mese ndabva uko ndichitsvaga kuti vandoziva ndivanhu vari muno muthailand ngavambondikweretesawo panguva inoyi ndimbobhadhara rendi. Mari yange yapera kuti ugwa ndakasara ndisina, because zvandaida kuti ndaida kusiya ndaziva kuti uku kuchikureti chauyuka ndabhadhara ndasiyana nazvo. Then kuno uku ndinotanga zvinyowani, asi uku handisi kuda kuzonzi wakatidza nechi nemari yerendi yemunhu. Ndasiya ndapedza zvizi ndakatanga kufamba guys ndichitsvaga mari, munhu wese achingoti handina, munhu wese aingoti handina. Guys ndakafunga kuti Jehovha musiki wedenga, apa mari yebhasi ndandaiwana. Hey, ndobva ndaita sei paya, ndasvika pabus stop, wakambogara pasi pabus stop nezvibheke zvako wakatasana nazvo kudai so. Ndakatasana nechimonaki changu chandani nacho ndikati nai Jehovha musiki wedenga, skenini orai ndasvika basa ndinaro asi mari yerendi handina. Ngeyabva atotanga kuti sebva ndasiya mabhegi angu kuofisi, atanga kutenderana neni kumaapartments achoni, bhati panapa pakachipa unogona kugara ipapo. Saka vamwe vangu vari kubhengi, pane umwe andinotaura kuti pane umwe like vantu vagara variko, handikwanisa kutaura kuti ndiani exactly but vagara variko koko, vazonditumira mari paipai yerendi. Vanotumira mari yerendi vatanga kunzi padoda deposit padoda chi, vakatanga kungodhimandwa zvimwe zvinhu zvisingangozwisisiki guys. Imwe futi shamwari yangu yenditumira futi imwe mari yaidiwa futi ipapo, mari yerendi ibva yazi mari yerendi yakatozokwana because uyu akazonditi shero no usagare panapa, mari une mari ipapo. Ndamudza ndine mari yakati, anga atozozviona ndofunga murungu ndakandangopata ndakamira ndakadai so ndakadapata. This is what happened. Ndanga singadi kuti sei kunetsa vanhu vari kumba kuti ndipe chakati, ndandangosvita zvinhu zvangu manje ndakachikoredzera ndiri kunoku, asi uku ndasina kuti ndapedza chikoro plus ndandamboshanda ka6 months dzedze ndichipiwa kamari kanga kashoma zvokuti dai pamwe mari yandaipiwa kuya kwandaishanda nemaambassadors uku, dai mari iyoyo pamwe ndaisambozotsezauka zvandakazoita ipapapo. Ndadii paipai, ndikati mari yandinayo imari yakati. Ndobva anditi alright, ndiri kukupa mari yakati, une mari yefood here kana handina, bva andipa. Akatozondi murungu ndiye akatozondipa more money. Ndoba murungu andi sei andipa mari yene yechikafu zvese. Handiti apa ndakasvika ndisangana mapoto angu nemastove zvimwe zvese ndanga ndasiya kumba kwemusikana ndakazvisiya ikoko. Nemaplates zvese ndanga ndasiya ikoko, ndikandoendepinda zvese zvokwana kupa zvikwani. Ndadii paipai, handape kubikira, handina kana chiunga, hapana. Ndakangotasana nemadziro kudai so. Ndobva saka pane imwe like kuno kumanje city yandiri pane anenge ari mahotels achoni like ndo aingoshanda kubva kare iwayo. So mahotels zvavanomaita unokwanisa kurenda per-day or kana uda kurenda per-month, munoitira macalculations uchigara muri muhotel. Noti muhotel mamuri kufunga maya kuti fenzi no. Mina ndimbomwa mvura. Ndobachi banditi kuti no usagare panapa pa-apartment iyo yandikura kuti iri kuzasuko. Ndobainda neni kupi kumusoro tese matishers anouya kuno ndo vanosvikira ipapo, ndo hotel. Unotoziva kuti hotel inosvikira matishers. Kana wakuda kutsvaga imba kana kuti like kwandakugara kunoku unoita sei unozotangawo maybe from there, but for the meantime unombonogara muhotel iyoyo. Handiti tadero plus vanotori nedeal nechikoro icho chokuti tinonzwawo maticha ipapo motibvitsira percent yakati. Taenda paipai, atoenda neni murungu akandibatsira imi. Taenda paipai zvese zvatoita taita paipai kudero manje. Ndobva ndawana room guys. Tati yowe sazviri ziguru zvo life iya yachinja manje. Ndakuti already bobo ndombokwanisa kuita sei gara kadai. But here's the thing manje, kunoku kwakanyarara. City ino haina kana life, yakanyarara zvimwe zvokuti unoti ukada kunyangobuda pazhe unogona kupedza 16 minutes kana 20 kana 1 hour pasina waona nokuti mhoro. Ndochi
ndo makena kuimba mastori zangu ndakati ndimirirei ane mastories achoni ndadero pepe ndikati kana Jehovha why hakuna kwakusangana munhu wekutaura naye no one apa handisi kuziva tazoona mumwe mufesi wekucameroon tozodengwa pai kanzi uyaone chii pane musikana munyowani auya panapa ndewekuchi ndewekuzimbabwe paunogona kuti sei kutongo muchokwanisa kuassociata nani munhu uya batilingisana nemunhu uya akatori very nice but oti my name is ningi but onti my family was here zvazvakazozvina kadai chi wange wakatokurumidza kuuya because mudzimai wanga akatozodzokera kupi kucameroon nekuda kuti anga asina vanhu vekutaura naye inyaya yekuti kwaimubhohwa ende ndotichasainzi kada zvakanaka pakati kugara kupi ndikati ndikugara kwakati handisandanyasa kuzabva ati no problem amba yachopera pepe tichiri ipapo manje fast forward ndatokupa background yese kandi ndomutangira wandakasita kuti kushanda pabasa pedu pandaishanda ipapapa tazobva manje handei back kunyaya iya yekuti ndakasenge ndanzi wabapilo skirt negombezi zvakaitika ndezvekuti pilo yacho ndandikureva handisi kureva mapilo amukufunga madiki ega kune zvimapilo zve zvinoiswa nevanhu kuti vane maproblem amakumbo zvinenge zvakareba kudai zvotonge zvichatoti from corner to corner chiri chepabhedhi ichocho chipilo chakangoreba chakangota like this shape chongoreba chichinda chipilo ichocho. So I think musikana uyu ka paakasvika kuda akashaya pilo iya zvokwadi handikuzi up to now I don't even know kuti pilo iyoyo yakaindepi exactly kuti pamwe ndakairasha nemarara I don't know kana kuti pandairasha zvinhu zvangu nomazihembe angu kuda ndakabatanidzira ipapo ndikarasha because zvimwe zvinhu zvizhinji zvandaimbowa nazvo zvihembe chichi ndakazvirasha zvinhu zvanga zvagasa zvo ndakangozvirasha kuda ndo pandakarasha napo I don't know but iye akati ndakashawa pilo inini ndikati alright pilo yakuti inanzi kuiziva. Why would I take pilo yakareba kudero mupongoro wepilo ndoutorere chii wakadero pilo iyo yanzi inonzi booster handizivi kuti inonzi chii ama nditorinawo pilo yakadero iyoyo ndikati ndogotora pilo zvokwadi ndogoba pilo kumba kwako ndikasiya laptop ndikasiya mareki ndikasiya mastovhu ndikasiya zvese zvinhu zvizhinji ndakasiya kumba kwako ndozoti pandichazoona chii kana ndazowana mari ndinoenda kuzombopotawo chiuya kana kuweekend ndochizotora zvinhu zvangu chii ndichidzoka kudai so chishanyiranawo ona ndozvandaifunga tokozvo ndaba pilo zvikanzi toda pilo yangu mozo ndakatoita confused shamwari yangu kubasa kwedu kuti kati iwe ini ndiri kunzi ndakaba pilo kaini akandiseka zvikanzi pilo yachaketi ngati apo tinawo handidi kureva nhema hasi kuti watazapesa akashayiwa iri pilo yacho kana kuti yakawira kuseri kwemubhedha handitozivi that pilo yacho yairehwa handisi kutoziva kuti iripi zvikanzi wakaita newe nangu kwa mba mangu inini pilo yacho ni wakambondona ndinayo unotopinda mba mangu ukaona ndine pilo here ndikati zvokwadi ndigosiya mareki ekunanikira hembe ndigosiya stove ndigosiya laptop ndigosiya zvese izvozvo asi ndogotora pilo Jesus saka vakadai mbavha wangu ukapinga takaseka akatondiseka apa bheke rangu rakasambokura sikazi kuti ndakaisa pai pilo iyaiya ndichiuya nayo kupi kuna kumanje 10 hours from Bangkok handikati no problem saka I think inini zvakambondibhowa ipapo pandazonzi sketi yangu infact zvakazoitika zvokuti pakazonzi mari yemagetsi ndobva ndatomuti mari iyi izvozvi ndokwanisa handisati ndava nayo ndakatomudza zvakanaka semunhu wandaita sei wataifunga kuti kunzwisana kati mari handisati ndava nayo but zvandokwanisa kuita ndezvekuti chingondimirira kuti uite sei unikirikine nditambire kana ndatambira ndokutumira mari yachoni asi haana kuda kuita izvozvo ndobva ndofunga panguva ika akaramba achindisendera mameseji panguva iyo guys inini wacho ndangasitorina kana chii ndakandisitona kana kuti kana munyu chaiwo waitondinetsa kuti nditotengawo zvino mari yacho ndaiwanepi kati aiwa dai waita sei wangonimirirawo ndiite sei ndizokupa mari yacho wakutaura iyoyo mari dzemagetsi aukuriva ndinokupa handirambi but nyaya yacho yakabva yaescalate nyaya yaescalate ngati inini handisi kuda panguva inoyo handisi kuda zvokutaura because handina mari yacho zvokwadi ndikura nemadauta achuka pamberi pamwari kudai ndakasvika pakumbomubloka because it was too much kusaidi kwangu
ndamubloka ndobva tuma mumwe wanga aripo akazoita intermediate ndikati ndakataura naye kuti ndichamupa kana ndangotambira asi ndatambira mari handisa ndatambira ini handina ndobva ndati hasadadi ndatambira asi ndoita sei ndinokupa handimborambi ndokupa ndikati zvakangofanira izvozvi ingova mama akatipa mari ndikakupai mari yachoni ndakakupai pa ndakanditonina ndikakupai handiti zvadero paya mai mwana zvikanzi iwe wanzi wakaba futi sketi jesus ndakaba sketi zvikanzi wakaba sketi ndakaba sketi yakaita sei zvanzi yeblack ndakaba sketi I didn't know kuti ndakaba sketi ndikati zvikanzi yakaita sei ndikati yakaita sei guys ndikafunga kuti ndoba ndakatanga kudzidza kuti munhu akakuti chinhu chakati ask kana kungoti no thank you zvako especially zvinhu zvakaita zvematerial izvizvi ask guys 20 times kuti uri kundipa kana kuti uri kuda kundibhorowesa zvekupfeka musiwo kana kuti because zvaitika nezvokuti ndanga ndisina hangu hembe dzekuti ndiendise kupi hembe dzandaiva nadzo ndonga dzaiva dzakaita cow shortness dzekuti ndiende kuma-interview ndobva tonditi ndokupa sketi iyi uchipfeka hako icha sei wombotopfeka pamwe ndidakaresha kunzwa ndakafunga kuti pandakanzi sketi kuda ndakapuwa zvachose indisina kuziva kuti ndakanzi sketi ndeye kungopfeka uchienda kuma-interview kana ma-interview apera wondidzosera sketi yangu handina kuzviziva kuti sketi iyi ndeye kungopfeka uchienda kuma-interview kana ese apera ndozodzosa ndakangofunga kuti because chakana ndifunga pamwe ndapuwa sketi iyi inhau yekuti akabhenga ambondipa mamwe matopu handiti achingoti matopu aya machichichi vandatofunga kuti we are good ndapuwa sketi ndozvandakafunga saka ini ndakafunga zvisiri izvo munhu kuda ungadi panguva iyoyo at that time ndakafunga kuti ndatopuwa sketi asi ndakazoona kuti aiwa wakandidira sketi yangu yeblack tikati sketi yaakandipa ndiyo yari kuti anzekera ndikati don't worry sketi yacho guys chimira ndikudza zvazvatika futi nesketi yeyo ndichitama uku kumba kwekwe kwandaimbogara kwakaita kuhotera sketi iyo ndakairasha because ndakati sketi ika handinyatsi kuifarira ndakairasha yenge ndikakundishinya kaita blaza ameno zvaingonditira bva ndairasha sketi iyoyo ndakatonyatsa kuirasha ndikurira nema ndakairasha ndakatoirasha saka pandikazonzwa ndikaba sketi ndandatorasha sketi kare ndakatozotenga sketi yandandarasha sketi iyoyo ndakangoipfeka ndiri kuekera pandikazongoya kuno kubasa ndofunga ndiyo yandakangoendesa kubasa day 1 apa ndaona kuti handikwanisi kubridha kana ndakapfeka sketi iyoyo iri ngori fani so kana ndikaipfeka mandaita ndidini mandairasha sketi iyoyo shamwari yangu ndengaripatambudzo ndauye pada ndichamubvunza kuti aringa ari free mangwanani apo angakuti saka kutenga sketi iyoyo ndakatonopiswa ndikati yakwari sketi iyoyo ndaifunga kuti ndakapuwa sketi izvo kana ndiri kutonze kukaba sketi yangu ndikati saka musikana iyoyo kana apa sketi yakarara ndakairashira kuhotera kwataigara ndokwandakairasha inoiko ndototenga ndikasaka uchaita dei ndikati you know what ini nazvida zvekuita sei zvekuita sei zvekunetsa nemusikana uyu handati ndakaba sketi yake its fine ndakaba pilo yachoni its fine chii chimwe chandakaba futi ndizivo ndakaba zvingani kaziyaiyaka tikaifunga nauyu tinoseka guys inotosekesa guys apa zvokutoti dai papo ndisina kuirasha ka ndaingoitora ndoidzosera bheki zvino ndandairasha zvino ndikati changwa ndoita sei but hakuna mamwe asiketi here kuwekera kumamoa edu kuno kadingi tine about 3 takaenda kumoo kuwekwa tinotsvaga sketi yeyo kuti ndoita sei notenga sketi timudzosere tiitumire ndobva tashaya tikati you know what taibe musikana anogona kunditi sketi yawandipa haisiriyo quality yachoni because quality yangu sketi yacho yange kadai usoo so isusu ngatiite soo sezvo iye ari kuita zvese zvaari kuita izvi achinda kunotekera it means kuti kwaari ikoko kumafriends akatoti ini ndakamubira chisketi nepilo asi chiblanketi chacha kuzonzi chiblanketi chipi handichatotoziva kuti ndechipi chacho chaitorwa kunzi yekera sinosekezi ndikakona kuseka zvinhu zvakaita sezvo itosekeni takaseka isu tichigara tichifunga kuti izvi nditori product of stiling pilo
ndobva first month iyaya ndaifana kumupa handauzomupa. Second month iyaya manje zvakasvika pa2nd month ndezvekuti mari ndakabva ndaiwana bva ndamuti ndakachamubloka kapa2nd month kasvika ndikapa2nd month kapa 3rd month pandakazomubhadhara zvakazonda achazviti zvinhu zvangu zvakuchifamba manje mambona kuti life inombosvika pakusitika life inositika kuti kusitika chaiko kuti nki ndozvaita zvinhu zvakazotanga kuita sei kuita nani manje zingachanyanyi kutinetsa kana pizza ndandakuryawo pizza ndakutoti ndoryawo chii ndekuti chii ndoryawo kana kuti pizza kana kuti chii pepe ndikati too late ndini uyu ndakutombokwasawo kumboindowo out ona manje panonzi vamwe vari kuinda wasi ipapo ndasingaindi kana vanhu vakati handei kwakati ndasingaindi ndaindepi ndichida kureza mari yekuti ndidzosere pilo iyoyoyo netiketi yemunhu tikati kana zvikwada zvakaoma regai nditesei ndireze mari iyoyo ndidzosere and life haizi yemunhu wanika life haizi yemunhu wanika guys vanhu vese ari kubvunza kuti muzimbabwe handisi kuda kutaura imi ngozive kuti munhu guys ngozive kuti munhu wese the way amuri kubvunza kuti muzimbabwe nzani triki anyway saka chii guys haya ipapo panguva iyoyo I remember ndakamborya mangai ndanamapuhwa nechi nemwe kapo yekukameruni yanga achiri kugara kune imwe village iri kuzasuko koko ndokavaigara chandaenda kunovashanyira pandakapuhwa mangaiwo ndakamakwatisa ndikati almost kubva the whole day ndichikwatisa mangai ndichawa chikafu chekubika guys abroad kana munhu achidza kuisa ndega akaenda kumhiri kumakungwa life inombostika apa vari kumba kavanenge vachiti wakabhururuka ende izvozvi zvanaka wakushanda izvo inhema hasi kuzoti iwe kurovati wakaita sei uchirya mangai guys mangai ndakamachechomura ndakamarya mangai iwe weekend iyo nditorya kudai ndakatasa so uchimwa netutsvuku tsvuku yakatsvuka kuti tsvukurukuku ndiyo ndai mwana iyoyo nemangai angu aiva eyelo futi mangai wayo hama kuti wanga wamaone mabarwi wayo toandairya nayo imi ndakatanga kuwanawo mari yekuti iko zvinoda kutenga kana mabhatatisi iko zvinoda kutengawo kana kuti cooking oilwo zviri nanewo zvokuti ndokwanisa kuryawo life ikitanga kuti hazvirinani guys ndipoti kuranema ipapo ndakatambura zvanyatsokuona kuti inini tele ndakambotambura zvamaitamburai kwete zvekumboseka apa munoziva kuti chii at that time kuda panguva iyoyo vari kumbo vanenge vachiti magetsi ane 3 days akapera chimbotipowo zvekana kuti kasendi kuti utsanangurire munhu vari kumba kuti veduwe handisi kuti ndozvaitika but it's an example kuti veduwe muri kutondikumbira mari yemagetsi izvozvizvi ndiri pachimanikire nekuti kune munhu kuda mari yake yepilo kune munhu kuda mari yake yesiketi kune munhu kuda mari yake yejira kune munhu kuda mari yake yekera I cannot do that. I can't do that. Unongosimbisa ungoti ndichaona ndio zvaunokwanisa kuita unogomuudza sei kuti ndinokupa mangwana unongoti ndichaona izvo uku ndiri kutaura saidhire uku hasati kari kubasa manje zvavanenge vachiita vanenge vachitaudza kuti kudiwa mari yematisheti akati unenge uchiibvisa mari iyoyo unotoibvisa kwete zvokusika mai mwana ndakachiona chitsvuku first 3 months dzangu dzekushanda idzodzo ndakastragula zvinhu zvese zvangu mazhanda ende munhu wese andaita sei wandanga ndambokwereta mari iyoyo anga kuda mari yake saka ndaitanga nekuti ndodzosera uyu neakaunti ndopostika pepe nekuti uyuwo kubasa kwedu kubasa kwedu akati are you okay kuti undidzosere izvozvi ndikati kuti chokwadi I'm not okay ini rendi yako iri kudiwa rendi yako pamwe $150 hakutori naapartment yacho yakatochipa kutoti unobhadhara $20 hakuna zvakaderi kunoku hakuna $20 asi unenge uchinogara pachitendi kana chitendi hakutori nakuti mutende racho rekuti ugare rakaderi maapartments chete hakuna kumwe kwaunoenda rendi iri kudiwa kutyuri vari pane mari dzavaida dzaingonzi pane mari yakati matisheti ezvakati dzakawanda dzaidiwa wabhadhara mari iya inenge ine deadline vezvikwereti vari kuda mari dzavo uyu manje uyu ndinazi kumupa mari yake izvozvi because I feel like ndikamudzosera izvozvi mari iyi achauya futi achiti ndoda mari yakati pane mari yakati guys shiri yakazobvuta rekeni manje zvakaita zvokuti
pandikaona kuti zvese zvikwereti ndapedza zvese ndapedza ndo pandikanomuunblock ndikati right ndinyorere zvese zvaukufunga kuti ndakakubira everything nyora list nyora yese list ndobva inyora list yake hameno nezvimwe zvainzi mageti nechi hatizi kuti zvii zvimwe zvaingotaurwa ndikati vanamubvunza zvakwana here ndobva handiti I think that's pretty much it ndikaona zvimwe ndokuudza okay cool ndipe account mari iyoyo yakataurwa ipapo ine normal situation pamwe zvinhu izvi ndaigona kuzvitenga lese ine $20 asi ndakatozobhadhira almost $100 yezvinhu izvozvo zvakataurwa yaiva list zvayo ndikati bo ndipe account ndobva ndati anything else because handisodi kundinzwa kuti ava vaudza kuti inini ndine zvimwe futi zvandakakubira zvandisingazivi kuti ndakakubira because I didn't know kuti ndakakubira saka kana pane zvese zvaunofunga kuti ndakakanganisa kumba kwako ndakaba ndakatora ndisina kukumbira tell me wadi pepe ndakasanda kugona kakuita zvekutransfer bank to bank ndati kune shamwari yangu first wangu kubasa kwedu ngati first wangu mari iya yaka ngatichiibhadhara vati mari maramudza kuti mari yakati ngazvandoita because ndinasanda kuziva kuti so ndokubhadhara kuya ndichikupa chi hard cash yako tini uyu chiri yange yabhitarekeni manje dadi tati kacha ndikati there is your money ndikatomubva ndanyatsa kumutenda ndikati you know what let me say thank you ndikatomti let me take this opportunity to say thank you for helping me andakana problem newe ndinoda kutokutenda nekundibatsira kwawakaita mari yako ndabhadhara kana pakazoita any issue kumberi kwekuti pane chimwe chaunofunga kuti ndakatora kana kuti ndakaba unongondiudza then I'll pay ndozvandakaita manje yange yasteboka salari yange because ndakasingadi any noise naye manje idzo ameno ndanga ndisingangodi maproblems panguva iyoyo vanabhadhara naendesa then ivaya vaitumwa ngo kuti makundipinza pachipani ngirine ndikati yes because makundine inini panguva iyoyo guys ukagona kuti munhu anogona kukupa pressure panguva yekuti iwo unoza mugasa zvinhu but uchigasa zvinhu ka munhu ari kukupa pressure mweyo yekuti even iwo hauna control nesituation panguva iyoyo munhu anogona kutake advantage of that kuti hauna control yesituation panguva iyoyo saka I can take advantage oita yese yanenge achida panguva iyoyo sika inini zvandikangoita ndakangomuvhara ndakangomubloka vese naiye waitumwa wachoni ndinaro guwa ndobva ndaita sei ndobva anzi voice rakapitwa neguwa iwe yes ndinaro guwa nditori naro guwa zanele jena ndinaro guwa that's why ndichiita maclips angu because ndinofarira guwa anyway and that's why ndikutaura futi guwa dzenyaya dzangu inini maona manje saka guwa ndinaro handirambi anyway continuation yangu tabhadhara pepe izvo zvapera izvo yapera I don't know why vanhu vasingawani manotification guys I don't know but yeah ndozvakaitika yapo bva yangopera but toibhadhara nyaya yacho bva yatongoperawo hatina kuzomboonana futi nemusikana ndikati because musikana uyu I don't know taifunga tiri vanhu bhobho but akazongoshanduka from Norway ashanduka from Norway ndikatotanga kutolebhliwa zvandasingatohwisisi paya ndikapiwa yekera iyaiya ndikapiwa list ndichipuwa kunzi kutesco pilo inoita mari yakati ndichipuwa ine unozopa indero kuti kutesco pilo inoita yakati takakwira takaenda nauyu nemufesi wangu andaishana naye Alexio ndobva ndati handine ndakamuudza kuti rasa ndakamuudza kuti zvirase because like for me I feel like it was not even necessary zvaakaita it was just kungokufixa zvezve ndozvaakaita saka achizama kundifixa ndakamusiya akadero ndikangomupa mari yacho yaitaura yese ndobva ndati ko zvinhu zvako ndikati rasa zvirase ndikamuudza zvirase up to now number but only about 4 years ndinandi 4 years ndikamuudza zvirase handizvidi rasa zvako I'm giving you that go ahead yekuti zvirashe saka handizi kuti akazodii nazvo ndakangomuti rasha because no handina kuzvitora ndakazvisiya zvakadero yuvhoni mwayela
ndaseka zvamutaurako saka ndakangoti rasha zvinhu zvacho zvakati handikwanisi kuzvirasha ndikati ndakupa permission ndanozvirasha ndikati ndanozvirasha ndina basa nazvo ndakatongoziva zvakadero ini zvese izvezvo ndingomuratidza kuti wangu what you did was not good because ininika I never took anything from you. I never stole anything from you. Guys, dzakatoshota. So ungasiya zvinhu zviri worth more than $500 uchimba cho ndiyekera ndakati kana wangu ndinokupa mari yacho yese yakutaura izvezvo pakati bisiketi inoita 500 something hamino kuti website racho rinonzi chiraita sero takainda pakanzi pilo mari yakati tikati nemufesi wangu Alex tikati handi akunoona kuti pilo iri kuti mari kutesco lotasi yakutaura tobva tanoona mari yacho yaitaurwa pepeni nezvezvo zvamewo zvaifamba sei yenge itori times 3 pawebsite but I could have bought that pillow kunoku zvangu kudai ndaida mushop ndoitumira nepost I could have done that but takati no Alex takanasa kumugadzirira size takati no Alex ndatimusiya akadera aita zvese tikanzi kana apedza kuita list yachoni ungomubhadhara mari yachoni zviperi because at the end of the day hausi kuziva kuti waya ari kudero indi taitotasa maprice akati takati tonotasa maprice toti alright tobva tamupa mari yachoni yaitaura yachona achita times 3 achita sei hamene kuti website racho rinonzi chii nyaya yacho ikangoperawo yakadero that was it. That was the end of the story yacho yakaitika ipapo ndokusitanga saka mangwana I don't know kuti uyu mufesi wangu shamwari yangu anenge ari pei kuti anenge asipo chamunzwa anogona kunge asipo anogona kunge vari kudhina kana kuti because anofanira kuenda out manheru vanoenda madrinks vane manheru ona so ndo yakadobeka kunze hakuiti vanhu vanofunga kuti kunze kuri easy kunze hakuiti guys kwanayo anayo zvake yaiye papapa yakapera I don't know handina kutomboekera ini no, kuva better no she was actually way better even maybe now she's just way better zvake but haisi kana problem guys panguva iyoyo even basa rake rangatori bo basa rake raishanda rangatori bo zvese zvanga zvitongori bo like I said ini kana munhu akandibatsira ndototaura kuti akaita basa akandibatsira pakati zvese ndatokudza kuti ndiyatoti pamalaptop achimbudza kuti I actually don't know kuti zvakazoshatira papi pekupedzesera apa zvinhu taitowirirana but zvakazongoshata pekupedzesera ndikati hatinono kuti chaitika ndikangoti bo inini bva ndabatsirwa nani neuyu like I always do inini ndikaona kuti chinhu chikundinetsa kana kuti pane anything chandisingazogoni because chokwadi guys ngatiwane chokwadi pane zvimwe zvinhu zvekuti iwewo inini ndine personality yangu yandinayo yanditongori nayo and that's me handiti then there is that kind of personality handisingakwanisi kuzvita inini and also papersonality papo maybe ndinenge ndichikonaso kuti zvinoziva so but ndikakurirwa ndikaremerwa nezvimwe zvinhu ndinotsvaga help that's what I do ndinotsvaga help and I don't make a mistake ndotsvaga help that's what I always do ndo zvimwe chete nepanapa zvemapeji nechichichi izvi inini pandakangoona kuti ndakukurirwa nezviri kuitika panapa paindaneti ichitwa zvezvezvo ini ndakatsvaga help and help iyoyo ichagara iripo because zvimwe zvacho zvinondikurira handizozivi kuti zvofambiswa sei ndo zvimwe chete nepapapa indakatsvaga help friend yangu akandibatsira akati usatomboita nharo akakuudza price iyoyo umupe sewaona manje so ndo zvandinoita kana ndikakundikana I look for help that's what I do ko zvimwe zvacho handizozivi kuti ndozvozvifambisa sei ndogona kuita zvimwe zvinhu zvogona kuzondibackfire zvasingazozivi saka kazhinji ndinotsvaga hangu help hanzi wakabuda usina kupa notisi zvikamubhowa meno ikoko some people handizivi I cannot guys like ipapapa handingai kuti enemy kauti but yenge ingoriwo story time yangu ingori general kuti ndo zvakazoitika but takaita repay everything zvese mari dzacho dzakataurwa takadzidzosera ndikatibatsirwa neshamwari yangu wandaishanda naye ndiye akandibatsira kuita zvese nematransactions acho panguva iyoyo inotambika life goes on
life goes on guys. Inotambika ena ndakanaka nini ndinotongomushuwirawo all the best kwaari ikoko kwatombozi kuti achiri kugara ikoko kana kuti akazodii zvinhu ndakangomudza zvangu zvandakasiya izvo zvorasha ndo zvandakangoita because ukangondiona wangondiitira like problem yakaderoka. I distance myself. That's what I do. I just distance myself. Ona ndongokusiya hangu because at the end of the day guys, it's not all about fighting like that. Ona manje saka ndongosiya wakadero ndongokutarirawo ndozvandokwanisa kuita guys. Ndapedza live yangu izvozvizvi. Ndakufana I think ndifana kuti ngeenda kutoita live kuYouTube. Bye guys. Nhasi ndakufana tikasire kuvata musoro wangu kuti akakutemerera nehope hazviite yuvheti mwela hazviite vanhu vanotoziva. Ini ndosaka ndiri pandotaura mastories angu ka handitauri zita kuti chichichi. I prefer to senda zvangu pauyu because at the end of the day handisi kuda kuti vanhu vazenge vanoshauda munhu kwauta sei hazvisiri izvo. No, that's not the purpose. Changotaurawo vamwewo 1 or 2 achida kuenda kuabroad anofanira kungoenda achiziva. Indakatodza kubva ipapo kutoti sometimes life can actually turn tables like that. Ona kushopika kwakaoma guys kuabroad. Unoita senhunzi guys asi uri kuwakakwira ndege uchitambura but zvinhu zvinozochinja zvazvo. Zvinozongochinja zvinhu. Zvinozongochinja guys. Taizozivira kuti tichazomboodhawo kana chimwe chinhu online. Taizivire ipi online. Mangwana ndichauya neyekuti ndenda kumbobata mbichana. Maybe ndichangobata mbichana uyu ndakuudza eka uyu ndikini zveteaching. I think ndichabata yekuti kuzoti ndinoita visa rangu how I did my non-B working visa rekutailand. Paitova nedhirama futika. Saka ndoya ndichaita iyoyo. Ndongobatanidza nezvimwe. I think ndichabva ndabatanidza ne-social life as well. Kuti social life yacho yakamira sei. Right guys, bye, good night.